Jesus the word, forever true, always the same. Hallelujah. Jesus the word, forever true, always the same. Hallelujah. Jesus the word, forever true, always the same. Hallelujah. Jesus the word, forever true, always the same. Hallelujah. I believe in the word of God. I believe in his power. I believe in his saving grace. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tinokugamuchirai muzuva ranhasi kurevival yatatenderwa naMwari. Amen. Yakarongwa nababa vedu Apostle Samuel Tapiwa Manyika, vanova the visionary of this ministry. Hallelujah. Tinotenda Mwari navo, tinotenda Mwari na mama vedu Pastor Maureen Manyika zvakare vanotipa mukana wekuti tigoverane shoko sevana vavo. Hallelujah. Tinoda kutenda Mwari kunyangwe nevanoremekedzwa vese nemaoverseer ese. Hallelujah. Neutungamiriri wese. Tinotenda Mwari nemwaka watapinda, mwaka wokugadzirira. Hallelujah. Zuva ranhasi ndichakasika kupinda mumeseji yangu. Hallelujah. Yatichaverenga shoko raMwari kubva kuna Luke chapter 18 from verse 1 to 7. Ndine musoro ndima uripo weshoko uripo unoti get justice for me from my adversaries. Get justice for me from my adversaries. Ndichaverenga shoko raMwari kubva muBhaibheri randinaro pano. Then he spoke a parable to them that men always ought to pray and not lose heart, saying, there was in a certain city a judge who did not fear God nor regard men. Now there was a widow in that city, and she came to him saying, get justice for me from my adversary. And he would not for a while, but afterward he said within himself, though I do not fear God nor regard men, yet because this widow troubles me, I will avenge her, lest by her continual coming she weary me. Then the Lord said, hear what the unjust judge said. And shall God not avenge his own elect who cry out day and night to him, though he bears long with them? I tell you that he will avenge them speedily. Hallelujah. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo. Amen. Nyaya yandiri kutaura pano zuva ranhasi yakapiwa naMambo Jesu semufananidzo achidzidzisa vadzidzi vake. Hallelujah. Mufananidzo uyu wakandidena semutendi ari pasi pezodzo rakakosha kudai. Hallelujah. Tiri kuona pachinzi panga pane a persistent widow. Zvichireva kuti yaitsungirira, yaishingirira, yanga isinganete, yanga isingagumi panzira. Hallelujah. Saka tikatarira widow tichaona kuti mudzimai anenge afirwa nemurume, asi kazhinji kacho asina kuzororwa, ogara akadaro. Hallelujah. Ndo inonzi widow. Asi tikatarira zvakare maonero atinoita mawidow, kana tiri muno matiri kunyanya munyika medu munomu, vanhu vanowanzonzwirwa tsitsi zokuti munhu akangoshayikirwa pane pamwe panoona sokuti upenyu hwake haugoni kuenderera mberi. Munhu anonzwirwa tsitsi zvakanyanya. Asi Mambo Jesu vari kutipa mufananidzo wevanhu vaviri panapa. Hallelujah. Vanhu vaviri tine mutongi asingatyi Mwari, asina hanya nevanhu. Ndiye munhu wekutanga watinaye. Hatigoni kuramba tichitaura zvakawanda nekuti izvi zvatotaurwa pamusoro pake zvakawanda. Hallelujah. Asingatyi Mwari, asina hanya nevanhu, asi ari mutongi. Munhu watinaye wechipiri ichirikadzi. Hallelujah. Mambo Jesu achitaura chirikadzi anotaura zvakawanda. Vakangoti chirikadzi ine chikumbiro. Hallelujah. Hatina kunzwa kuti akafirwa sei. Hatina kunzwa kuti akasara nani paakafirwa. Akanga ane vana vangani. Asi chabudiswa pacho nechekuti yaive nenyaya yayo.
ichirikadzi yaive nechikumbiro. Saka ndichambobata pamusoro pechirikadzi yaive nechikumbiro. Nokuti avanga vari mambo zvavachitonga. Haleluya. Asi vasingatyawo Mwari. Asi havana chavaikumbira. Iyi yanga iri chirikadzi. Asi ine chikumbiro. Haleluya. Saka if you are a widow, people take advantage of your helpless and weak state. Hallelujah. Ndozvatinoita ndozvinoitika mukurarama. And they will invade your rights. Nokuti wava weak, wakuonekwa kuti wavachi weak. Hauna chakumiririra. Hallelujah. Saka this widow akafesa ma-challenges akawanda, ma-difficulties akawanda. Kunyangwe mambo haana kugona kutarira kukozi yake. Akatozozviita nekuramba achinetswa. Zvokuti dei chirikadzi yakakasika kuneta. Mambo nekuti vanga nemoyo mukukutu vaisiyawo zvakadaro. Haleluya. Saka aizoti uchirikadzi nekuramba zvaane mutoro wekuva nenyaya isina kugadziriswa. Haleluya. Apa agara ari iye ane stress kare. Tikatarira chirikadzi tinogona kutoona kuti kutsungirira kwayo neimwe nzira. Pamwe anga asina mari yekubraiba. Zviriko mazuva ano. Aigona kunobraiba jaji, nyaya yake yokasika. Haleluya. Anga asina mamonya. Aigona kuenda naye. Chimwe chakandishamisa pachirikadzi. Hachina futi kutaura namambo Jesu, hatina kunzwa nezvehama dzake. Asi tinotenda kuti aitwa nehama. Haleluya. Dzaigona kuti dzaitoziva kuti mambo mukukutu. Mambo akaoma moyo. Mambo haana hanya nevanhu. Saka dzaigona kumuperekedza kunomukumbirira kuti nyaya yake iongororwe nekukasika. Asi haana kuwana hama dzaakaenda nadzo. Asi aiva chirikadzi. Ko hama dzekwaya akaroorwa dzaivepo. Haleluya. Zviri kutidzidziseiko izvi sevana vaMwari? Pane nyaya dzinoda kuenda wega. Nyange uri chirikadzi. Haleluya. Pane nyaya dzekuti unotofanirwa kusimuka uri wega. Nemhaka yei ndiri kuti uri wega? Pamwe vamwe havasi chirikadzi, iwe ndiwe chirikadzi. Ndiwe unonzwisisa kurwadza kweuchirikadzi. Saka ugoni kuperekedzwa nevasiri chirikadzi. Haleluya. Nokuti havanzwisisi nyaya yako. Havana experience yekurarama muuchirikadzi. Haleluya. Iwe ndio unonzwisisa zvinoitika kuchirikadzi. Nokuti iwe chirikadzi yacho. Haleluya. Bhaibheri shoko raMwari rinondidena, rinondinakidza. Imwe nguva pane panonzi imba iwe ngomwa. Haleluya. Hapana kunzi unganai muimbire ngomwa. Iwe ngomwa imba iwe. Haleluya. Ndiwe unofanirwa kuti simuka. Nokuti pamwe ukada kuti tikuimbire tinoimba songo isiriyo. Nokuti satinzwisisi saidi reungomwa. Hatina kumbosekwa nokuti vana tinawo. Haleluya. Saka panonzi tisimuke nyange tiri mumasituations. Hazvirevi kuti tanegletwa. But ndini ndinonzwisisa nyaya yangu. Ndini ndinonzwisisa what I go through every day. Hallelujah. Saka masimukire emunhu ari musituation hafanani nemasimukire anta munhu atumwa. Hallelujah. Haufanani nemunhu asina mamiriro ezvinhu. Manamatiro emunhu ari mumamiriro ezvinhu hafanani nemanamatiro emunhu ari kuperekedza vanamati. Hallelujah. Saka tinogona kuve tine vaperekedzi. Dzimwe nguva vaperekedzi vanokudzikisira. Watanga kuimba. Hallelujah. Nokuti pari kutonzi imba iwe ngomwapo. Nokuti Bhaibheri riri kuti nekuti vana vako vazhinji. Saka yaifanirwa kutongosimuka kutenda. Handisati ndazvitakura hangu. Asi vana vangu vazhinji. Saka ndinoimba ndine kutenda. Ndinoimba ndine simba. Ndinoimba ndakatarisira. Hallelujah. Saka uchaona kuti ukada kuimbirwa kana kuti ukada vaperekedzi uchasangana kuziva kuti imi munganzwika here michirikadzi. Muri kuziva here kuti vanhu vanoenda nenyaya dzavo kwamambo ava vane mari dzavo. Imi hamuna mari dzenyu. Haleluya. But chakanaka ndechekuti unenge una Jesu wako. Haleluya. Pane imwe nguva panonzi anobata chirikadzi nenherera abata mboni yeziso raMwari. Saka mukuru uyu
painonoka kugadzirisira chirikadzi nyaya yayo, haana kuziva munhu waidhila naye. Iye aiona bhachi reuchirikadzi, but anga asiri kuona mboni yeziso raMwari. Haleluya! Anga asiri kuona mudikani washe ari pamwoyo washe. Haleluya! Neimwe nguva Mwari vachitarira chirikadzi, vaitarira munhu mukuru. Asi nekuti dzimwe nguva tinotendera kupfeka mabhachi atinopfekedzwa. Haleluya! Ini ndinotorangarira kuti kana munhu afirwa kwedu isusu kumusha kuti munhu anopfeka zvitema ane zvaanopfekedzwa zvinodza kuti ndiye afirwa. Pane imwe nguva yekuti macultures anototi ane period yokufamba ane zvipfeko izvozvo. Uchinzi uchiri kuchema. Haleluya! Ukatoona kuwabvisa izvozvo kwavanga vabvisa nguva iyi. Uchingorangaridzwa kuti uchiri kuchema. But pane time yekuti iwe unofanirwa kunzwisisa kuti kuchema hakunakidzi. Haleluya! Handimiriri kubviswa bhachi reuchirikadzi. Ndinosimuka ndozvibvisa bhachi. Haleluya! Nekuti ndinoziva kuti Mwari vanondiona sana. Amen. Nyaya yaJesu apa yaedza kutaridza ndeyekuti tisimuke. Tisimuke mumasituations atiri. Tigone kuva persistent. Timire kusvika zvatinoda kuti zviitike zvaita. Haleluya! Pane pamwe patakatsanya tikanamata. Zvatakatsanya izvozvo tikatadza kuzvibata. Ndokubva ndazviudzwa kuti ma21 days anotevera handipindi. Nokuti ndaitarisira kuti pandakanamata paya zviitike ipapo. Haleluya! But pamwe pacho hatizivi kuti sei Mwari asina kutendera kuti zviitike ipapo. Pamwe pacho hatina kumbobvunza kuti programu yaMwari yakamira sei pamusoro poupenyu hwedu. Ndaifollowa programu yangu kuti by June ndofanirwa kunge ndadai. Asi Mwari voti aiwa, unoda zvako masofa mumba. Asi ndiri kuona kuti mumba maudasa masofa hamuna samende. Saka programu yaMwari yakutanga yakuropafadza nesamende. Woisa floor mumba, masofa ozouya. Haleluya! Asi pamwe handina kunzwisisa kuita kwaMwari. Haleluya! Tinofanirwa tinzwisise. Hanzi tinofanirwa kutsungirira. Haugoni kuva persistent usina faith. Haugoni kutsungirira usina kutenda. Nokuti kutsungirira utsungiriri zvauri kuona. Unotsungirira zvisipo. Haleluya! Zozovapo asi watsungirira. Uchinamata uchizviona munyika yemweya. Then uchitenda kuti ndichazvibata physically. Haleluya! Ndokunonzi kutsungirira. Kutsungirira kunogona kuti unogona kutsanya. Vamwe vose pamaungaonawo kana mamuri timu vowana zvavanga vachida. Iwe uri wani wombozvishaya. Zvoita sezvanonoka kana kuti Mwari havana kukunzwa. Pamwe utozvishora kana kuti woshora munamato wako kana kuti woshora zvawakaita. Nokuti tatichitarisira nguva iyoyo. But kutsungirira kunoti kunyange zvisina kuya nhasi. Asi zvirimo murodhi. Zviri kuuya. Ndinozvibata. Haleluya! Saka tinofanirwa kuve that persistent faith. Yekuti zvinoita rimwe rezuva. Haleluya! Chirikadzi yakati inini ndigadzirire nyaya yangu. Ndine nyaya yangu, ndigadzirire nyaya yangu. Ukaona mapinduriro anoita mambava. Ari kuratidza kuti ainetsa munhu uyu. Ende anga asingaendi zviye zviri nyore. Anga asina basa netaitu yavo kana nemaonero avo. Iye aingoziva kuti ndinoziva kuti ndimi mambo. Ende ndinoziva kuti ndimi munofanirwa kunge muchigadzisa nyaya iyi. Haleluya! Haana kumboti ndaneta regai ndimbotiraya kumwe. Haana kumbotsvaka zvimwe. Haana kutsvaka kuzvigadzirisira. Akaramba achienda kumunhu aifanirwa kugadzisa nyaya yake. Haleluya! Many a times yatinoedza kuzvigadzirisira zvinhu. Tichifungidzira kuti Mwari varamba kana kuti vazvitadza. Toedza kuzvigadzirisira. Pane nyaya dzinongonaka chete kana dzaenda kumusiki. Haleluya! Pane nyaya dzinongogadziswa zviri permanent kana dzaenda kumuridzi wadzo. Haleluya! Nokuti Mwari vedu havana kufanana neuyo akaoma mwoyo. Amen. He is a caring father. Ndi Mwari vanonzwa munyengetero. Ndi Mwari vanonzwa vanhu.
hanzi havazi musarudzi wevanhu. Hazvina basa nemataituru awo tinopiwa navanhu. Maybe nekuda kwemasituations edu. Nyaya iripo ndeyekuti taenda nayo kunani uye takatsungirira here. Mwari vanotiziva hama dzangu. Patinopfugama paya tichinamata, munhu ane option vanomuziva. Munhu anouya akatogadzisa nyaya yake vanomuziva. Munhu ane nyaya yake anoda kuti igadzirwe zvaanoda iye kwete zvisingadi Mwari vanomuziva futi. Haleluya. Ukaenda une option pamberi paMwari yekuti saka kana Mwari vazongononoka ndichadai, for sure zvinoita sokuti zvanonoka. But Mwari vanoda kuti uye neuchiti hakuna umwe mambo. Ndimi mambo. Haleluya. Ende ndimi munotozvigona izvi. Ndine vadzivisi. Asi vadzivisi vangu vanongoita bhawu kwamuri. Ndosaka ndichidzoka kwamuri. Haleluya. Ndinofara hangu nenyaya ya Jacob. Jacob anorwa nomutumwa. Haleluya. Mukatarisa zvakanaka shoko raMwari kuti usiku hwese. Kana ucharira usiku, vazhinji vane vakarara. Vazhinji vanenge vazorora. Vazhinji vanenge vamudzimba dzavo. But ndo time yanga akamuka all night achirwa nemutumwa. Haleluya. Ende mutumwa ane nguva yanosvika kuti iwewe unombonzani. Haleluya. Saka rimwe zuva ndaiti ndichitaura nevamwe vanhu pamusoro penyaya ndikati asi zveshuwa mutumwa anga asingachazivi here zita raJacob. Pakanti unonzani. Kuroti anga avhiringika. Haleluya. Akaona kuti ndaruza this battle. Handina kwandichaenda nomunhu uyu. Haleluya. Akangodzokorowo kuvhunza kuti ndiwani zviya, but ambovhunza akauzwa. Akavhunzazve akauzwa. Haleluya. Ndobva ati nekuti warwa nevanhu, ukarwa nedenga, ukakunda, kubva nhasi zita rako harinzi Jacob, unonzi Israel. Nekuti chirikadzi yakagona kurwa nezvaityiwa. Haleluya. Ini ndinotenda kuti kubva musi uyo wagadziswa nyaya yake, maonerwo ake akasiyana. Kunyangwe paifamba muguta, kunyangwe kuvadzivisi vake, paakagadzirisirwa nyaya iyi, maonerwo ake akasiyana. Akava nerukudzo. Haleluya. Munzvimbo yewe kwake. Nokuti vanhu vanachitora advantage of your situation. Haleluya. Saka pamwe pacho havagoni kukukurudzira, vanotowedzera kukudzikisa. Saka ndiri kuti chimuna moto wavakawanda wakashata here. Aiwa. Pari pane pambada kuti usimuke. Nokuti unofanirwa kunzwisa situation yako ndiwe. Haleluya. Kuti zviri kufamba sei, zviri kubvepi, zvichiendepi. Yes, ndinogona zvangu kuva mudiki. Yes, ndinogona kuva ndichipiwa mazita. Asi nyaya yangu ndeyekuti ndine nyaya. Izvo hazvichinji. Haleluya. Ndinogona zvangu kuva David mumaonero evanhu. Ari mudiki, ane mhumu mudiki. Haleluya. Wekumakwai futi. Asi hazvichinji kuti Goliath ariko izvozvo. Hazvichinji kuti pano kuda munhu asimuke apa, Goliath adone. Haleluya. Saka David akaenda akauzwa pamusoro pemhumu wake, akauzwa pamusoro pewara nemadzikoma ake. Pakati iwewo newara tinokuziva. Haleluya. Wasiyana nemakwai. I want to believe kuti pese pachirikadzi pane vamwe vadoti chirikadzi inodeiko kunoku kupalasi kunoku, hakudiwi chirikadzi kunoku. Haleluya. Ndeve kumakwaya. But David akasvika, knowing his God, hana kudzoserwa kumasure. Haleluya. Akasvika paakarova Goliath neunyanzvi hwakabva kudenga, wanga husina whipped up idzose dzanga dziripo. Haleluya. Ndagara ndichiudza vamwe vanhu ndichiti zvinondishamisa ndechekuti vanhu vaive mumusasa vakakemba kwenguva yakareba, vaive nevarume vakuru nevarume veunyanzvi. Asi nguva yese iyo havana kugona kuisa Goliath. Asi one day rakasimuka akashoreka iye. Ndo zuva rakava nevictory. Haleluya. Hana kuguma ipapa akati ndinoisa musoro
wake muplate. Hallelujah. Saka tinoda vanhu vanoti kana vashingirira vobata results. Hatingonamati chete. Tinoda musoro waGoliath muplate. Hallelujah. Unoratidza kuti tanga tichinamata. Tabva nenyaya yedu yagadziriswa kwamambo. Hallelujah. Hama dzangu tina makore mazhinji akasiyana-siyana ekutendeuka chayo, ekugamuchira Jesu chayo. But tichine nyaya dzedu. Tichine nyaya dzedu. Dzimwe dzokuti ukangoda kusimuka nayo unorangaridzwa nevakakukomberedzwa. Unorangaridzwa nemafanzi ako. Hallelujah. Unorangaridzwa neokumusha kwenyu kuti ayo kana zvezve kuroorwa ka dai wanamatira zvebasa. Kwedu izvi hazvibudisi. Wodzoka pasi woramba wakapfekedzwa bhachi rekunzi vasingaroorwi. Ndozvekwenyu. Regai tiverenge verse 4. And he would not for a while, but afterward he said within himself, though I do not fear God nor regard men, yet because this widow troubles me, I will avenge her, lest by a continual coming she weary me. Hallelujah. Hans akati mumoyo make. Mumoyo make ndo makamfunga mambo uyu. Aneswa ndobva afunga mumoyo make. Akati kunyange ini hangu ndisingatyi Mwari. Kunyange hangu ndisina hanya nevanhu. Asi chirikazi ndakuigadzirisira nyaya yayo. Nokuti yandinetsa. Hallelujah. Yanditambudza. Yashaisa mambo ane moyo mukukutu rugare. Saka kune Mwari wedu vasina moyo mukukutu. Hallelujah. Mwari vanokonzeresa hama dzangu. If you are persistent, kuti ikoko kubasa kunoramba kubuda promotion, kune mukuru akaoma moyo. Vedwe kune makambana nevakuru vakaoma moyo. Kune kumwe kumabasa kunorwadza. Hallelujah. Yokuti nyango munhu ashanda overtime haibhadharwe. Kune vanhu vane moyo mukukutu. Asi Mwari vanokonzeresa kuti vataure mumoyo mavo. Nekuti waramba uripo wakashingirira. Vaya vairamba nomuchato wako. Hallelujah. Varipo kavanosunga nyangwe mwana aroorwa zvinenge ikumusha. Apedza kuroorwa achingoti hativapi muchato tada kuti vapezise. Hativapi muchato kusvika vada ichi. Ivavo vanokonzereswa kuti varonge muchato wako. Nokuti watsungirira. Vanga vachikudzivisa nevanoperekeza muchato. Vanga vachiramba kuti usimudzwa nevanokuporomota. Hallelujah. Ndo vanotaurawo zita rako mumaboard meeting. Nemaka kuti tatsungirira sevana vaMwari. Haizi nguva yekuti ticheme kuti takasiwa tiri chirikadzi. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Inguva yekuti tisimuke, timire. Hallelujah. Inguva yekuti tizive kuti there is still hope in Christ. Nasi vaoma moyo zvavo. Ndinodzokera mangwana. There is still hope in Christ. Mwari vangu vanogona. Hallelujah. Baba vedu vakatidzisa vakati we are well able. We are well able. Inini yakadaro yakandikwanira. Handidi mamwe ma-supporting scriptures. I am well able. Hazvina basa kuti ndiri kuside ripi. I am well able. Nozendanga nchiti ndichinzwa message iyi mandiri. Ndichiona kuti ndofunga chirikadzi yakati yagadziriswa nyaya yacho. Yaiti baba vepa next door vakakwira padenga remba. Kuti vapfirire yaikwirawo. Yoraza kuti nyangwe kuno kuna baba. Hallelujah. Anga singachatsvarisiri chi? Pana changa chaziva kuti chakurema. Panapa pane gap. Hallelujah. Because aiziva kuti ndina Mwari mandiri. Ndina Mwari anondigonera. Hallelujah. Saka hazvina basa kuti tinoti vadzivisi vedu vane moyo mukukutu. Mwari wedu is a caring father. Mwari wedu hana moyo mukukutu. Hallelujah. Kaenda pa verse 7 up. Pakanditira zvakanaka chaizvo. And shall God not avenge his own elect who cry out day and night to him, though he bears long with them? Verse 8. I tell you that he will avenge them speedily. Hallelujah. He will avenge them speedily.
Ko Mwari havangaruramisiri vasanangurwa vavo here? Haleluya. Mwari havangaruramisiri vasanangurwa vavo here? Sekereke tinofanirwa kusvika pakunzwisisa kuti hatingosiri kereke, tiri vasanangurwa vaMwari. We are his chosen ones. Hallelujah. Mwari kana vakatarira kereke yedu vane ziso rine godo nokuti tiri vasanangurwa vavo. Hallelujah. Hanzi Mwari havagoni kuvaruramisira here vasanangurwa vavo vanochema siku nesikati. Siku nesikati tikurodza kuti we are persistent. Nokuti hapana break, hapana kunorara. Saka siku nesikati iri kungoratidza kuti kune vari kutsungirira. Munoziva here kuti mwana unokwira gomo masikati, kodoka odzokera kumba, asi ari mumba haazorora anenge akasvinura. Haleluya. Ari mune rimwe gomo achichema siku nesikati, achirangaridza Mwari, ndine mudzivisi wangu. Mwari munondiziva mazuva angu. Ndaiti zvakanaka ndisati ndava chirikadzi, ndaishumira muimba yenyu. Ndaiti zvichakanaka ini Mwari ndaimira nebasa, ndigadzirisirewo nyaya yangu iyi. Haleluya. Bhizinesi rangu richiri kufamba. Mwari munoziva mari dzangu, Mwari munoziva zvegumi zvangu, gadzirisaiwo nyaya yangu. Apa ponzi Mwari havangaruramisiri here? Vakadaro vakasanangurwa. Mwari havana tsitsi here? Haleluya. Hanzi vanochema siku nei nesikati, hanzi acharamba achivadzora here vakadaro? Voenda pamberi paMwari vonochema, vodzoka here vakadaro? Voendazve svondo rinouya, vodzokazve vakadaro? Vopinda muma 3 days and 3 nights, vodzokazve vakadaro? Kuna Mwari vapi? Haleluya. Hama dzangu, hapana akaenda kuna Mwari akanyadziswa. Hapana akaenda kuna Mwari akadzoka akadaro. Takauya kuna Mwari kugomo guru, nyaya dzedu dzinogadziriswa. Mwari vedu havana moyo mukukutu. Mwari havagoni kutiruramisira here? Mwari havagoni kururamisira vasanangurwa vavo here? Tiri vadikani vashe isu. Haleluya. Kubva pandakazviudza ndikanzwisa kuti ini ndinodiwa naShe, handina chandinoona chichiramba pamberi paMwari. Haleluya. Hakuna watakaona mushoko raMwari akanyadziswa. Kunyange vakaenda vasingaoni vakadzoka vachiona. Vakaenda vari panhoo vakadzoka vakatakura nhoo dzavo, vakazvitakurira voga. Nesuwo patiri pamumwaka unokugadzirira, hama dzangu, tinopinda tigobuda. Haleluya. Ndopaya patinoshandisa mascripture ekuti kunyange ndikafamba nemumupata wemumvuri werufu handityi, nekuti ndinemwi. Haleluya. Nyaya dzedu dzinogadziswa, nyange tiri mumvura tinogadzirisirwa. Takaona vamwe vari mugomba reshumba vachigadzirisirwa. Takaona vamwe vari mugomba remoto vachigadzirisirwa, nokuti vaiva vasanangurwa vaShe. Hazvingoitiki zvazvokuti unoenda pakati peshumba dzoshaya nzara. Hazviiti kuti upinzwe mublast furnace wotadza kutsva. Chii chakaitika? Paive nefavor yaMwari pamusoro peupenyu hwavo. Regai ndikuudze mwana waMwari, unogona kupinda mumasituation asi pane favor yedenga inenge inewe, uchipfekedzwa mataito, uchipfekedzwa mabhachi, pane favor yedenga iri mandiri. Haleluya. Pane ziso rinoona zviri nani. Vamwe vakakutarira vanoona chirikadzi, asi pane ziso rinoona zviri nani, nokuti pane nyasha dziri nani dziri pamusoro peupenyu hwangu semwana waMwari. Ndinopinda ndichibuda. Haleluya. Ndinogara ndichiudza vanhu kuti usaneseka nekupinda mumasituations. Pese pakapinda, even vatakaona vana mambo Jesu arimo muchikepe chavo, hapana here zvakaitika paigwa ravo. Haleluya. Handiti rakashekewa, asi Jesu adini? Arimo. Izvozvo hazvina kuchinja kuti vaive vadikani vaShe. Haleluya. Mambo Jesu aingoona vaanodisisa vari kufamba navo, zvekuti ukwasimukawo mafungu ndeimwewochi nyaya. But china ndinorwadziwa nacho manje panyaya yekutenda, nchiti kana usina kutenda unonetseka kuita persist. Haleluya. Unoona timu riya rine mibvunzo yarakabvunza.
Haleluya. Kuti kwa hamuna hanya nokuti vapinda. Haleluya. Hamuna hanya here isu zotoparara. Mambo Jesu onyaradza mhepo iyai. Vovhunzana futi kwaiko uyu ndiani. Saka taitarisira sei kuti kutenda kwavo kunge kwakasimba. Ivo vasingaziva vari kufamba naye. Vari kubva kumumusa kuti hamuna hanya here toparara. Mhepo yonyaradza kuti kwaiye ndiani kuti kana mhepo inomuteerera. Haleluya. Kwamusi kuziva kuti wamuri kufamba naye ndiani. Ndosaka kutenda kwedu kwakadaro. Asi Mwari batsirai kutenda kwangu zuva ranhasi. Haleluya. Mwari batsirai kutenda kwangu zuva ranhasi. Nokuti ndiri musanangurwa wenyu. Saka pose panopindiwa nevana vaMwari, panobudika. Ndinogara ndichiudza vamwe, ndichisimbisa vamwe. Ukapinda mumamiriro ezvinhu, ingotora kunge wapinda zvako mubathroom. Pane wakagara ere mubathroom nokusingaperi. Nyange ukapinda mukicheni une nzara sei, uchangoguta uchabudamo. Saka nyange ukapinda mumasituation, ingotora sekuti wapinda one of your rooms. Haleluya. Ndichabuda zvangu, handipane door. Ko ndapinda nepi. Ndichabuda nepandapinda napo ipapo. Haleluya. Saka ukapinda mumamiriro ezvinhu chasara kudi kubuda. Hatifiri mumamiriro ezvinhu. Tiri vana vaSamueri. Hatifiri mumamiriro ezvinhu. Baba vedu vakatidzidzisa nyaya yekutsunga, nyaya yekunamata. Vakati ndiri pakati ndikadana Mwari wangu, Mwari vakazviratidza. Haleluya. Saka nesuwo, inini nyaya yaindirwadza ndeyekuti timbokurudzirana kukurura mabhachi akasiyana siyana. Isu yedu vechakati. Isu yedu vechakati. Asi shoko richiti tiri vasanangurwa. Haleluya. Handi tiri vasanangurwa kaisu. vaMwari tiri vadikani vake. Ndanishaverenga 1 Peter 2 verse 9. Inotaura kuti tiri vasanangurwa vani vake. Haleluya. Asi handishaiverengi. Tingoinyora 1 Peter 2 verse 9. Tisi vadikani vashe. Haleluya. Saka Mwari havazi vasina kururama. Kuda kuti ndirangaridze umwe munhu. Mwari havazi vasina kururama. Hanzi handikanganwi mabasa enyu erudo. Haleluya. Handikanganwi zvamakaita. Handikanganwi. Ndinoziva. Pane zvatakaita nguva yataikwanisa kumanya. Pane zvawakaita zvinhu zvakamira zvakanaka. Mwari ndiMwari vakarurama. Mwari ndiMwari vakatendeka. Hatitsungirirei kusvika tachibata sevana vaMwari. Haleluya. Ndine nyaya yangu Mwari. Handine nyaya yangu andati mundigadzirisire. Ndine nyaya yangu. Umwe munhu anogona kuonekera zvakanaka kunze. Asi ane nyaya yake. Inguva yekuti udzokere pana Mwari. Usanyepedzera. Asi iti Mwari ndine nyaya yangu. Ndiri kusekerera ndiri pakati pavo. Mwari ndine nyaya yangu handirari. Pavanorara vana vandirari. Pavanodya handidyi. Handina appetite nokuti ndine nyaya yangu. Ndinotsungirira kuti skandachibata. Haleluya. Hanzi gore removement gore rinoiri. Through hanzi igore removement tinoenda. Haleluya. Tinoita breakthrough. Tinotofamba timire. Ndoda kukurudzira umwe munhu. Ndoda kuti press on through persistent faith. Press on. Press on. Press on. Munhu waMwari akati mugofere. Press on. Haleluya. Munhu waMwari akati tine diyo ndoda kupamizirwa. Press on. Pamwe tinogona kufunga nenyama. Haleluya. Takapfeka mabhachi edu ayaya. Tofunga kuti zvinokana baba vakati tiwedzere DU. Tinoiwedzera seiko vachitaura kwatiri chirikadzi. Ko baba havavoni here mamiriro ezvinhu. Ko baba havavoni here kuti tiri mulockdown. Press on. Haleluya. Akalokerwa nevamwe vasingazivi Mwari. Isu tinomuziva Mwari. Mwari vachaita nzira pasina nzira. Hanzi nababa vedu Mwari vanonyuka. Tinoda kuona Mwari vachinyuka. Tinoda kuona zvivimbiso vachizadzikiswa. Kana ndiri seni gore rino. Ndiri mudzimai ane nharo. Ndiri mudzimai ane nharo. Ndiri mudzimai asingateereri zvinotaurwa. I will persist.
Hallelujah. Ndicharamba ndichienda mberi. Ndicharamba ndichishingirira nekuti ndine nyaya yangu naMwari. Ndine nyaya yangu inoda kugadziriswa. Zvinhu zvangu hazvina kumira zvakanaka. As my Redeemer liveth. My Redeemer liveth. Mudzikinuri wangu anorarama. Ndikapinda mamiriro ezvinhu handimedzi. Ndinoconfessa positively. My Redeemer liveth. Mwari vangu vane hanya. Mwari vangu vanogadzirisa nyaya yangu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ndinogona kuvataura nomwe munhu azviona kuti Zveshuwa ndine bhashiri. Asi ndoda kuti ugone kutaura nemuromo wako. Utaure zuva ranhasi. Uconfesse zviri positive. Uti ndinobuda nezita raJesu. Nyaya yangu inoenda yanaka. Nyaya yangu inogadzirisika. It's possible. Simuka uone mamiriro ezvinhu anoita. Simuka uchinje mamiriro ezvinhu. Usatsvaka gurumwandira. Simuka mumunamato. Simuka mumunamato. Namata mwana waMwari. Namata zvine nharo. Mwari vanotiitira zvakanaka. Ramba nedestiny yevana vako. Ramba nedestiny yako. Uti ndinosvika kwanakanzi ndinosvika nedenga. Nekuti Mwari havanyadzisi. Hanzi haningaruramisiri here vasanangurwa vangu. Hallelujah. Haningaruramisiri here vasanangurwa vangu. Ini ndiri musanangurwa waShe. If you only believe, things will never be the same again. If you only believe, ndiri musanangurwa waShe. Hazvina basa kuti ndakakomberedzwa nemamiriro ezvinhu. Ndiri musanangurwa waShe. Mwari havarambi vachindidzosa. Mwari havarambi vachindidzosera ndakadaro. Handirambi ndichirwara. Handirambi ndiri pakosi. Handirambi ndiri pakosi. Kana ndakakundikana makosi academic. Ndopasa kosi yamapirisi. Kwete na Mwari wangu. Kwete na Mwari wangu. Nezita raJesu. Nyaya yangu inoshanduka. Nyaya yako inoshanduka iyo. Marriage yako inoshanduka iyo. Zvinhu zvinoita zvakanaka mwana apanduka uyo. Anoshanduka mwana uyo. Anodzorwa naShe. Dzoka naye kumusiki. Dzoka naye kumusiki. Dzoka naye kumusiki. Ana akamuita murume iyeye. Ana akamuita mwana iyeye. Dzoka naye kumuridzi wake. Mwari vatiitire zvakanaka. Muzita raJesu tinamate. Father, in the name of Jesus, tinotenda Mwari. Nevese vanzwa shoko iri. Aba ndinotenda. Vanga vaviri kana vatatu. Asi ndinoramba bhachi reuchirikadziro. Rekutarisirwa pasi. Ndinoramba mweya kuguma panzira uyu. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Pane vanga vakakundikana nekuti vakatarisirwa pasi. Vakasangana nemadiscouragements. Asi Mwari munoshamisa. Hamuna moyo mukukutu sewomutongi uyu. You are a caring Father. Ndinotaura Baba kuchinja kwezvinhu. Ndinotaura kupinda mumasituations. Baba kune vari kuchema siku nesikati. Sanganei nenyaya dzavo. Varuramisirei nyaya dzavo. Nezita raJesu. Hapana akauya kwamuri akanyadziswa. Hapana akauya kwamuri akadzoka akadaro. Nekuti havauya vagamuchira shoko iri. Nekutenda ngavaruramisirwe. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Maita enyu Mwari vakatendeka. Mbiri nekukudzwa todzosera kwamuri.